vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yokutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndainge ndichimboshanda ndiri maid, ndaishandira umwe muIndia, but muIndia ndakamushandira a very long time ago. I think kuti kuma 2017 ikoko ndo pandainge ndichimushandira, then ndokubva ndazobva kuprovince ikoko mushure mekunge ndawanikwa. Saka ndichizonowanikwa mukoma ndainge ndagara ndiine mwana wangu 1 musikana. Mwana wangu uyu iye ane 13 years. Saka pane zviri kuitika pamwana wangu, ende ndauya pano ndichidawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira uye munge muchindipawo miono yenyu. Saka mwana uyu zvinonzi anoita nguva dzekuti anongotanga kungorotomoka. Hanzi achirotomoka kudaro anongokaruka ati mama ngavadzosere maketeni, mama ngavadzosere maketeni, otherwise ndinozviuraya. Saka mwana wangu uyu ainge ari kugara navatete. Handzvadzi yemurume uyu akazondiroora. Pandakasiyana nemurume wangu wekutanga, then ndakabva ndazoti mwana uyu ange achichengetwa naamai vangu, but zvinhu zvakazongochinja mushure mekunge amai vangu vashayika. Nekudawo kwekuti inini ndainge ndiri kuno kuSouth Africa, ndainge ndisingakwanisi kuziva kuti mwana ari kushungurudzwa here kana kuti what is going on, but ndakazongoudzwa nevamwe vavakidzani kuti mwana wako uyu anoshungurudzwa, ende kana ukatumidzira mari ivo vanobva vaenda vobva vanotengera vana vavo hembe. Wako mwana anongoramba akangopfekedzwa madhende iwawo. Then hanzvadzi dzangu nevakadzi vavo varoora ava vaizoti kana December yasvika vanenge vava kuziva kuti ndinenge ndava munzira ndavakuya. Hanzi mwana aitanga kugezeswa, achibatwa zvakanaka, achitengerwa hembe, zvokuti inini pandaizosvika ndaitongoona mwana wangu atongori bo, but ndisingazvizivi kuti mwana anoita nguva yakareba achingoshungurudzwa. Ndo pandakabva ndazongodzokera hangu kumba. Mukoma ndakachema ndichiona kuti mwana wangu ainge akapfekedzwa hembe dzainge dzakaita kubvaruka, uye zvekare achiitiswa mabasa ose epamba. Kana ivo varoora vangu vakatoshamisika, ndichitongosvika ndikati ndozvamunoita izvi mwana wangu kana ndisipo. Aiwa, hapana hapo problem. Ndakabva ndazotora mwana wangu ndokubva ndazokombera vatete hanzvadzi yemurume uyo wandiri kugara naye. Asi nekuda kweizvo zviri kuitika, vatete even though vaine mwoyo wakanaka chaizvo, but ivo vakasvika pakunditi nezviri kuita mwana inini handichazvikwanisi, because mwana uyu anokwanisa kuzongozvisungirira kana kuzviuraya kana kungoti ongotora mushonga wemakonzo kana dhibha chairo paya patinenge tichibika, kana kuti iye achibika obva angoisa dhibha riya tose tikapera kufa, nekuti anorakidza kuti ane mhepo iyo iri paari. Madii mambofamba nemwana uyu. Zvino mukoma nashi ndakambotaura nehanzvadzi dzangu, saka ivo kuti vange vachifamba neni obviously havadi, nekuti when my daughter was staying with them vaitoziva kutoti each and every month end ndaitovaitira order, it's either 100 kana kuti 150 US, but mukoma nashi ivo now vari kuti havakwanise kuti vange vachifamba neni, vari kuti nyaya dzangu ndinofanira kuti ndinge ndichidzipedza ndiri ndega. So right now I am stuck. Ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Mwana uyu dzimwe nguva aitomborekodhewa paya paanenge achiita sekunge ari kubudirwa, achitotaura zita rangu achitoti iwe Grace, not a real name. Grace, uri kuzvinzwa here? Ndati kana ukasadzoka kuno kuZimbabwe, ukasadzoka kuno kumupana, manje uyu ndiye wandikuda kuti ange achizozviuraya. Anozviuraya kani, hazvimbotori kana 5 seconds ndinenge ndapedza nako. Dzosera maketeni, dzoka nemaketeni angu, maketeni angu awakaba. Saka maketeni awa mukoma nashi, after amai vashayika, ndo pandakabva ndachizotaura naBhudhi, ndikabva ndati Bhudhi, sezvo imimi murimi mugere nemwana wangu, kunokuwo ndine mukana, zvatava kuita nezvekuti imimi chiro vaizvitina, then ndobva ndakuvakisirai imba, sezvo imimi muchigona kuvaka. Vakabva vati ipapo wagona mwana waamai. Saka vakabva varova zvitina Bhudhi uye zvekare nemuroora nemwana wavo. Zvino vakazoti vapedza kuvaka imba yavo, because vakazovaka iri 4 room,
ndikabva ndazodzokera kumusha paChristmas ndikati apo imba iyi yakanaka zvisingaiti, but iri kushota maketeni because muroora ainge akangotengawo mamwe maketeni mamwe aya ekuchipa. Ndakazoti ndadzoka kuSouth Africa pandainge ndichiri kushandira muIndia uya zvino ndakati ndaona kuti paiva nerimwe box maketeni awa ainge akatengwa kuTurkey, and mukomana it is very quality maketeni iwawo. Saka ndo maketeni awo ari kutaurwa nemwana kunzi ndikufanira kuti ndinge ndichimadzosera kumuIndia iyeye. Zvino izvi zvatova nemakore kubva zvazvakaitika. Mukomana ini ndoona sekunge zvisingaiti kuti ndidzokere nawo maketeni awa, shuwa kuenda kunomatora kuZimu, ndobva ndazodzoka nawo kuno apa kuprovince kwacho kwandava kugara kuresa nekuprovince kwandainge ndichimbogara panguva iyoyo pandainge ndisati ndazosangana nemurume uyu akazondiroora, because takangoitawo online dating. Saka it is very difficult. Kuprovince kwacho ikoko handitomborina kana hama kana shamwari. Ndombozvibvunza kuti okay, ndomboti paya pandinenge ndichibva kumusha ndodzoka nawo maketeni acho iwawo, ndinonorara pamba pani naimi ndiudzeiwo. Ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo muchindipawo miono yenyu kuti ndozvifambisa sei. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Dzoserai maketeni. Yes, dzoserai maketeni. Kana kuri kunzi munenge musina hama kana kuti shamwari kunzvimbo kwacho ikoko kwamainge muchimboshanda, zvamunongoita ndezvekuti kana mukasvika kuprovince kwacho ikoko ari Muscat, motsvaka zvimabooking, moenda kumabooking, then you stay there, mobva mazodzosera maketeni evanhu. Kana mapedzerana nevanhu, then mobva mazochisimudzira muchienda zvenyu kuprovince kwamava kugara. Ngatitazame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Zvinorema kuti ndinge ndichizvibvuma, asi nhasi ndichaita kuti zvinhu izvi zvandakachengetedza mumwoyo mangu zvinge zvichizosvika pakuzivikanwa. Ini zita rangu ndinoitwa Jonah, not his real name, uye zvekare nditori nesangano rangu, but mukomanashi ndine chimwe chokwadi icho chandakapfimbika mumwoyo mangu, chokwadi chekuti ndini ndakauraya hanzvadzi yangu. Pasi pano mukomanashi ndakatadzira Mwari ndikakanganisira hanzvadzi yangu. Ende kuti ndinge ndichizoita zvinhu zvose izvi, ndainge ndichida kuti ndinge ndichizovawo muprofita anenge aine mukurumbira panguva yacho iyoyo. Zvekare ndainge ndichida mari. Ndichadzokera kumashure kune zvinhu izvi nekuti zvakaitika muna 1997. Ndine hanzvadzi yangu ainge aine dambudziko rehutano, ende nguva dzose aingogara achingochema nezvirwere zvisingaperi. Wainge wakawanikwa mukunda wangu uyu. Saka akabva achizodzoswa nevarume vake, vakabva vati madzitezvara, mwana uyu muri kufanira kuti munge muchimbofamba naye, nekuti kwose kwatiri kufamba tiri kunzi zvinhu izvi zvinofanira kuti zvinge zvichizogadzirwa nemi madzitezvara. So nekuda kwekuti isusu tainge tiri vanhu vainge vachinamata, mukomanashi takabva tazama kuti tinge tichingofambawo naye mumakereke imomo, but nothing was changing at all. Saka ndakabva ndaona kuti zvishuwa mwana waamai vangu wainge wava kutoda kutofa. Ndikati kwete, hazviite kuti mwana waamai vangu ndinge ndichimusiya achizofa. Saka zvandakazoita ndezvekuti ndipo apo pandakabva ndazoenda kune imwe nyanga yekuChipinge. The first time pandakaenda kuChipinge ndainge nditori nemwoyo chena. Ndainge ndichida kuti hanzvadzi yangu inge ichizopona, akwanise kuzodzokera kuvana vake. Ndainge ndisingadi kuti ange achizochengeterwa vana vake neumwe mukadzi. Zvino ndakazoti ndava kuChipinge kuya, ndipo apo pandakabva ndazotaura nevamwe sekuru. Sekuru ava vainge vaine masimba, saka mukuzonotaura vakabva vazonditarisa, vakabva vanditi, iwewe ndaona kuti une ropa remari, ropa rako rinorambwa nenhamo iwe, wai uri kutambura kudai. Ndikabva ndati handizivi sekuru, zvandatouya kuno ndotoziva kutoti zvangu zvatonaka, nekuti kana matoona kuti inini handina ropa rinofanira kuti ringe richitevererwa nenhamo, why is it ndiri kutambudzika? Nhai sekuru, chindigadziriraika zvinhu zvangu zvinge zvichizoita. Sekuru vaya vakabva vati, usatya zvako, nekuti zvinhu zvako zvose
kugadzirira. Saka takabva tataura navo sekuru vaya. Zvino ndakazoti ndava kuda kudzoka kuti ndinge ndichizotora hanzvadzi yangu ndinge ndichizoenda naye kuchipinge kuya. Sekuru vaya vakabva vazonditi, iwewe kana kuri kunzi kana uchikwanisa unokwanisa here kuti unge uchiuya nehanzvadzi yako, nekuti hanzvadzi yako uyu ndikuona kuti upenyu hapasisina, but I think you can use it at your advantage. Ndikabva ndati advantage yei? Vakabva vati, iwe usaita sekunge usiri kunzwa zvandiri kutaura, ndati unokwanisa kurombera paupenyu hwehanzvadzi yako asati afa, nekuti kana akafa haukwanisi kuti unge uchizomushandisa. Chii chiri kunetsaka ipapo wai usiri kukwanisa kunzwisisa? Saka takabva tazotaurirana nasekuru vaya vakabva vanditi, iwewe ita kuti hanzvadzi yako inge ichiuya kuno. So ndakabva ndazodzokera kuya since ndini ndainge ndigere nehanzvadzi yangu, ndakabva ndazoitora ndokubva ndazomudzosera kumusha. Mazuva acho iwawo ndainge ndiine chimotikari changu chandainge ndiinacho. Apa kunomudzorera kumusha ndaitira kuti vanhu veukama vange vachizviziva kuti inini munyaya dzake ndainge ndatodzibuda ndichita sekunge ndava kunozvigeza. Then ndakazotaimira mukomanachi, akati aita sekunge ainge anaya, ndopandakabva ndazombonomutora ndikabva ndazoenda naye kuchipinge. Mazuva acho iwawo vanhu vainge vasina kana mafoni, vanhu vaitoita zvekutokomuniketa netsamba chaidzo. Saka pandakanomutora mukoma ndakangoita zvekutongomukidnepa mukoma ndokubva ndadzoka naye kuHarare. Ndisu uyo Tande takananga kuchipinge. Zvino takazoti tasvika kuchipinge kuya ini ndaita sekunge munhu ari kuda kubatsira hama yake. Izvo ndainge ndatobatwa nemweya wehubhinya, mweya wehumhondi. Tasvika kuya vakabva vazonditi, iwewe chiudza hama yako kuti anofanira kuti ange achizoita zvose zvandinoda kuti ange achizoita. Ndikabva ndati, hongu sekuru, iye ari kuzvinzwirawo. Saka iye akabva azonzi nasekuru vaya, ndikuda kuti unge uchikwidza mugomo umu. Kana wakwidza mugomo utsvaka muti wakati uri kuzvinzwa here? Akabva ati, hongu sekuru, ndichaenda ndiri ndega here kana kuti ndinoenda namukoma? Zvikanzi kwete, nekuti kutokwidza mugomo kwaunenge uchiita wava kudzoka zvekare pane mhepo yauri kufanira kuti unge uchizonosiya mugomo imomo. Mhepo iyi iri kukonzeresa kuti unge uchirwara. Saka kana ukaenda neumwe munhu, mhepo iyi inobva yazoenda pamunhu wewe waunenge uinaye. Wazvinzwa here muzukuru? Then hanzvadzi yangu yakabva yazosimuka ikabva yati, zvakanaka sekuru, ndava kuenda kunotora mashizha emuti wacho iwoyo wamati ndinge ndichizonotora, because vainge vachiti mashizha iwawo mushure mekunge azoomesewa aifanira kuti ange achizopiswa. Kana apiswa mashizha iwawo, anzi madota acho ndo aifanira kuti ange achizoshandiswa pakunorapa hanzvadzi yangu, but yainge iri plan. Vakamuudza kuti ange achienda oga. Mukomanashi hapana kana chaakambofungidzira. Ndakamboda kuchema ndichitoziva kutoti yainge yatova goodbye, tainge tisingachazoonani zvekare muno munyika yevapenyu, but wainge uchazondimirira kunyika yevafi. Ndakaramba ndakanyarara mukati mepfungwa dzangu. Ndainge ndava kutozviudza kuti inini ndiri mwana waSatani, but ndakabva ndangozviudza kuti aiwa, kana kuri kunzi ndichawana pfuma nekuda kwekurwara kwake, hapana kana problem. Mushure memaminutes akati one day takabva tabva panzvimbo paya apo patainge tiri pamba pasekuru vaya. Saka hanzvadzi yangu iye ainge ari busy zvake arimo musango muya, but kwainge kuine mabhinya awo ainge akatotanga kutomuteverera kubva zvaainge akabva pamba pasekuru. Ndinonzwa mwoyo wangu kani uchirwadza kana ndikafunga nezvake. Hanzvadzi yangu yakapararira musango, akaitwa chibayiro. Hanzvadzi yangu akaurawa nemabhinya. Ndinonzwa mwoyo wangu uchirwadza. Mabhinya awo ainge asina kana tsitsi kuhanzvadzi yangu. Vakaita zvavakaita naye ndokubva vamuuraya paya. Isu by the time apo patakazonosvika panzvimbo pacho apo pavainge vamuurayira, ndakangoona ropa, painge pakazara ropa everywhere. Ndikabva ndati, ko uripiko mwana waamai vangu, uripiko nhai, uripi? Ndikabva ndazonzi vainge vamukandira mune rimwe zigomba. Ndakaenda ndikanodongorera. Vainge vakaita zvekumukandira mugomba muya, vakamuradzika, fesi yake yakatarira pasi. Hanzi ndo nzira idzodzo dzekuti vainge vachitomutsipika kuitira kuti mweya wake
paunenge uchida kuzomuka mweya wake haukwanisi kuzosimuka uchienda mudenga nekuti vanenge vamuviga akatarira pasi. Ndakarwadziwa mukoma, handida kuda kuzonyanya kutarisa nekuti vainge vatoshanda basa vakomana vainge vatora mapatsi ake. Ndokubva ndatarira zvangu kurutivi, vakabva vazotora masanzu vakatora zvakasiyana siyana, ndokubva vangokandamo mugoronga muya maainge avete zvake mwana waamai vangu. Vakati vapedza kudaro, sekuru vaya vakabva vauya ndokubva vatanga kundirova kumusana kwangu uko vachinditi iva semurume. Murume haachemi nekutoti kutouya kwawakaita kuno wakauya kuhondo, saka uri kuda kudzokera usina chawakabata here? Usachema. Ndokubva ndazozvipa simba paya, ndokubva tadzokera kudare ravo sekuru. Takati tadzokera kudare ravo sekuru, ndipo apo pandakabva ndazopiwa kamwe kamuti kandakangonzi kamuti ikako ndaifanira kuzokachengeta. Kachitanda kaya ndakanzi ndaifanira kukachengetera panzvimbo pekuti panogara paine hunyoro. Ndakazoti ndadzoka kumba ndokubva ndaenda ndikanoudza mukadzi wangu mudiki, nekuti ndiye ainge achiziva masecrets angu ose. Akabva azondipa kadhishi kainge kari keplastic. Saka pano nepapo taipota tichitora t-shirt iyi taibva tainyorovedza, tobva tazonoisa t-shirt iyoyo pamusoro pekatanda kaya. Then nerimwe zuva ndakati ndichinobvendenyura kudai, ndikabva ndatoona kutoti yainge yava nyoka. Nyoka iyi mukoma yakataura neni ikandiudza mhiko dzangu dzandaifanira kuti ndinge ndizotevedzera, ikandibvunza kuti unozvikwanisa here naye murume. Ndikati ndinozvikwanisa. Ndikabva ndaudzwa kuti ndainge ndichazoita mari nekurima. Nanhasi uno mukoma kumavhileji kwedu kuno ndine ndine mukurumbira wekuti ndakamboendesa chibage chakawandisa chaizvo kuGMB nekuda kwehurombwa. Ndo confession yangu iyo yandiinayo. Zvino nyoka iyi iyo ine sikarudzi dzinokwana idzo kuita 2. Ine sikarudzi yemunhurume uye zvekare ine sikarudzi yemunhukadzi. Vana vangu vanzwa nekubobewa nayo nyoka iyi. Chinondirwadza ndechekuti varoora, vanorota ini ndichiita bonde navo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa kani pakaipa yo.